zvese. Kana ndichiti zviwanikwa, ndiri kutaura kubva kusora netakatsika kuivhu, kumiti, kunana sokomukanya, kunzou, dzese mhuka dzakachitorwa newe-National Parks vari pano, maproperties edu pamwe chete nevanhu vacho. Ndinofunga tese tinozviziva kuti mugore ra2024 kwakatsva vanhu vatatu nenyaya yemoto kuno kuManicaland. Saka ndo zvinhu zvatinoda kukurudzira kuti zvinge zvichidzivirirwa izvozvo. Chimwe chetisi kunatsobata ruzhinji inyaya yeclimate change. Vamwe vanongozvinzwa kuti ngezvinongotaurwa maredhiyo, ngezvinongotaurwa pakati, asi nyaya yeclimate change yawedzera nyaya yemoto. Inowedzera sei? Mazuva ano unoona kuchiita frost, kutanga kutonhora kana munana April chaimo, uswa hobva hwakurumidza kuoma, zvinoreva kuti fire season yedu inonga yareba. Saka fire season ikareba, it's most likely kuti moto yachowo futi inowanda. Ndiyo yatiri kuda kuti inge ichidzivirirwa iyoyo. Zvino nyaya yemoto isu sana Sawatoro yakuti kanganisa. Sevavakidzani, ndinoda kuti tikuzivisei zviri kuitika mudunhu raMambo Mutasa tiri kuWater Company. MuWater Company tiri kuda kuisa pulp plant penyu apo pamunomoti paSorobhoni apo. Pulp plant iyoyo inenge ichigadzira mapepa, mabhodzi nezvakasiyana-siyana, sezvaita Mutare Paper and Board Mills zvaizvi. Ichange ichipinza vanhu basa vanokwana 400 ichikwira, uyezve pachashandiswa anonzi mamiliyoni nemamiliyoni emari ekuti inge ichisimuka pulp plant iyoyo. Tinenge taakutora waste yese yatinoti waste, tiri kureva masawdust, miti inosara mumakompartments medu muya umu nezvimwe zvese. Ndinofunga tese tinozviziva kuti tinorera miti kwemakore anokwana iwo 25 kuti tizotanga kuukohwa. Asi kana takukohwa tonga ichitora ma6 meters nezvimwe zvakadaro, imwe miti iya yosara ichirasika, tichizopisa iri muminda medu kuti tiwane kuzodyara zvakare. Saka tinonga takutora yese iyoyo nemasawdust yese, zvichireva kuti recovery yedu inonga yati kwirei. Iko zvinezvi mukada kutarisa muno munyika hamuna kambani inogadzira mapepa. Tiri kutoimpota mapepa kubva kunze kwenyika. Saka mari iyoyo inenge yaakushandiswa kuzosimudzira nyika isu taakugadzira mapepa tega, pane kuti tinge tichiimpota zvinhu zvimwe zvatinogona kugadzira tega. Asi kuti plandi ibudirire, projekti ibudirire, tiri kukumbirisa kuti tinge tichichengetedza moto. Gore rapera ranga rakati nakei haro, asi siu takatsvirwa. Takatarisa kuno kwaMambo Mutasa, takabatanidza Tanzania naSorobhoni wenyu uyu, takatsvirwa ne51 hectares. 51 hectares. Takwenda kuChimanimani kwaMambo Musha naMambo Mutema, takatsvirwa ne39 hectares. Takwenda kuVhumba kwaMambo Zimunya naChief Jekwa wekuMozambique, takatsvirwa ne0 hectares. President arugara achitaura kuti izvo nyika inowakwa newe newayo. Zvino kana wekuMozambique
wariwo waakutichengetedza masango. Ana Samanyika woye, taakukumbirisa kuti ngatichengetedze moto kuita kuti nyika inge ichibudirira. Chinonyanyonetsa nekurwadza ndechekuti miti inozi mapaini, migamu iyi inokura kuno kuManyikaland chete. Zvorevei? Zvoreva kuti isu tikapisa kuno nyika yese inoita dziwa.